vakuru zvavakaenda kuhondo kuenda kunorwira Zimbabwe havana kurwira mapersonal interest avo ekuti ivo nevana vavo vararame nenzira yekuti tinoda kuchengetedza ZANU-PF kana kuchengetedza Frelimo. The idea yakanga iripo ndeyekuti vanhu vararame, but kana izvozvo zvakuona kuti vanhu vararame, what do you expect from people? Unofunga kuti iwewe kana vanhu vaenda kunoningirina then vanhu vanouya vachiti tinofana kuchengetedza pati iyoyi kuti irarame chaizvo nekuti ndo yakaunza rusununguko. Chinombonzi rusununguko chii? Chinonzi rusununguko kuva nemagetsi, chinonzi rusununguko kurapwa mahara muzvipatara, chinonzi rusununguko kuhora kwevashandi mugovernment, chinonzi rusununguko kutambanuka kwevanhu, democracy. Kwete kuti zvandinoda chete ndizvo zvinotedzwa, hapana anondipikisa, ndakapikiswa ndinotumira vanhu manheru vanokandira mabhombo. Aiwa, sandizvo zvakarwirwa izvozvo. Andozvono Frelimo tinoisapota chaizvo nekuti yakamira nesu, but kana ma-present leaders ari pakati peFrelimo, ari kutungamira Frelimo, akaita wrong, hatafane kuti titi vari right nenyaya yekuti vane zvavakaita. Kana vari wrong, vari wrong, kunofana kutoiswa vamwe vanomira neFrelimo. Chinova wrong haisi Frelimo but ma-leaders. Chinova wrong haisi ZANU-PF but ma-leaders like Mnangagwa anofana kutoenda. Uri kunzwa here iwe Olu? Mnangagwa haasi ZANU-PF, uri kunzwa here iwe Olu? Mnangagwa kana akaenda, ZANU-PF still remain. Uri kunzwa here iwe? Mnangagwa haisi ZANU-PF. Kana Mnangagwa akaenda, ZANU-PF inongaramba iriko. Vamugabe wakaenda wani? Asi ZANU-PF nhasi iriko. Mnangagwa anogona kutongoenda, ZANU-PF yotosara ichitonaka kupfuura zvaanga achitoita izvozvo. Saka musade kupinza nyaya dzehondo all the time kuti pese patinoda kubudirai pachena matanga kutaura nyaya dzehondo kunzi aiwa Frelimo yakazodai. Frelimo, we appreciate basa rakaiswa neFrelimo, but kana Frelimo yakatungamirirwa nemunhu anenge asina brain, asina mano, anotenderedzwa futi nematsotsi, zvisingaita kuti vanhu vararame zvakanaka. Uri kunzwa here? Vanhu vane tendere kutoti aiwa uya hachaita uyu, kana zvaramba ngaaende. Nyika kana simba remutungamiriri rinobva kuvanhu, simba remutungamiriri rinobva kuvanhu, kwete kuti simba remutungamiriri rinobva kwaari. Aiwa, kutyisidzira vanhu kana kurova vanhu kunogona kuzosvika patime yekushaya basa, zvokuti vange uchitotarisira kuti vamwe vachapindira otozodhonzwawo mastreet. Andozvona. Saka ityai simba revanhu vakomana, mungafurirane. Iwe Olu hauna chaunoziva, chaunongogona kutumirwa data uri machiri manzimo muchitenderera uchinonwa mabreak rebho mairi, kungoisirwa kana ka20 unoswera uchituka vanhu mumagroup. You are nonsense. Unofana kutoripenda. Uri kunzwa here iwe Olu? Unofana kutotendeuka. Africa, our main agenda haisi yekuraramisa ma-individual kana kuraramisa party kana zita reparty, but ndeye kuraramisa vanhu. Uri kunzwa? Haisi yekunzi party ngairarame, party ngairarame. Chatinoda ndechekuti vanhu ngavararame, kwete party. Chatinoda ndechekuti let's speak with the one voice as Zimbabweans. Party inozopera, party inozopera, vanhu ndo vakasaka kuti hondo inorwiwa. Izvozvo vanhu ivavo ngavarame zvakanaka. ZANU-PF inozobuda mupower, ZANU-PF inofana kuramba iri mupower, but chazoitwa chii? Vanhu ngavararame zvakanaka, kwete nonsense dzaunodzitaurira Olu idzi. Uri kunzwa? Vanhu vane tendere yekudya rifa renyika, vachitendera, vachifara, vachipembera, kwete kuti ma-revolutionary dambudziko raitika kuAfrica, ma-revolutionary party akepshwa nembavha. Saka vanhu vakufunga kuti vanhu vari kurwisa ma-revolutionary party. Nyamba vanhu havasi kurwisa ma-revolutionary party, vari kurwisa mbavha dzakakepcha ma-revolutionary party. Hapana munhu asingacherechedze kuti nyika yakarwirwa. But it's about idea. Where are we going?
cannot talk about war each and every day vanhu vachitambudzika every day muzvipatara musina mishonga. Ani mazona vanhu vachingotengerwa zvimotikari zvisina nebasa sekuda kukepcha pfungwa dzevanhu kuti vanhu vasafokase nekutarisa future yavo. That's nonsense. Mpana yauda kuti iwe unonzi Olo Jacobs iyo nonsense iyo uri tsvina yemunhu. Uda kutoronorwa. Una dhimoni rakakugara muchiri mhanzi. Ani mazona. Saka tinogara tichitaura pamusoro pechinhu chinonzi equality. Ende ticharamba tichitaura pamusoro pacho kuti hondo ichirwiwa. Nyaya huru yakanga iri yeudzvanyiriri, nyaya huru yakanga iri yekuti mabhunu akanga asiri kugona kusheya maresources enyika zvakaenzerana. Kubva kuivhu chaiko, ivhu papasina equality in terms of sharing land. Vanhu vatema vakanga vakaiswa kurukangarabwe, varungu ndo vaiva kuutepfetepfe. Papasina equality ndokubva zvatriga hondo. Zvikoro zvakanaka zvaiva zviri zvevachena. Muna first kwaisabvumidzwa kuonekwa vatema kwangu kuri kwevachena. Kune nzvimbo dzaiva reserved strictly and specifically for the whites. Zvinhu izvozvo nanhasi zvichiri kuitika, bhatike zvinovaka zviunza neumwe mutoo. Unotonyara kuenda kunana Assembly village uko because unenge usina mari yacho yekuenda ikoko. Unotonyara kuenda kuma race course uko nekupi kupi because hauna mari yacho, you don't afford. Saka ike zvino izvi vakaunza chimwe chidobi vakati aiwa hativarambidze kuenda, tinongoisa prize chete. There are certain things zvaakuitika munyika muno simply because vakaintroduce chinonzi value neprize. Varombo hatichakwanisa kuenda, varombo hatichakwanisa kuva panzvimbo idzodzo. Chokwadi ndechekuti mukaenda muzvikoro vanhu tinofanira kunge tichitodzidza nemwana waminister. MP ari kumwenezi uko vana vake hadi kuti vadzidze kumwenezi ikoko. Chikonzero ndechekuti kudii? Hakuna equality. Dai kwakune equality MP asina problem nazvo vana vake vachidzidza constituency because anopiwa fuel yekubva constituency kwake each and every time achienda kuHarare ondobhukirwa hotera. But havachada kugara kuma constituencies, vanotoshanya kuma constituencies because hakuna zvikoro, hakuna zvipatara, hakuna cheu chinogona kuvabatsira. There is no equality. Saka isu tiri kuti tinoda kugadzira hurumende ichaita kuti zvinhu zvinge zvakamira zvakanaka munyika, munhu wese ange achibenefita, munhu wese ange achiwana chinomupararamo semwana weZimbabwe. Kwete zvatiri kuitirwa izvi nemadofo aya. Hazvigone kuti zvinhu zvirambe zvakadaro. Tinofanira kusvika patinoti senyika apa taisa muganhu, totaura kuti enough is enough, totaura tata zvakwana, totaura kuti aiwa zvimwe zvese takamboita ike zvino ngatichimbovakaiwo nyika. We must get to that point. We will not get to that point as long as we have people who are not serious. We will not get to that point as long as we have an incompetent people in the positions of authority who are there to make sure that iwo ndo vanoramba vachibenefita, ndo vanoramba vachidya. Nyika yedu inofanira kugadzirwa. But zvemaslogan izvi zvinofanirwa kupera kuti tigone kunge tichigadzira nyika, tigone kunge tichibatana, tigone kunge tichivaka nyika.